YMCA mutsa msikana wa Thompson wo muna dumbu jena lokho akamtorra kwa Fields tabve koko tavatazenda ku Zimbabwe ho kufio tabve koko tavatazenda kunonzi kuchi ukoko and then pa Salvation Baby uko wakwena in the avenues tabve koko tavatazenda pa Queens angoma takafamba nadzo nana Jowa. It was a long time. That was time to enjoy. Goma. Reggae music. Talk about like 1992, 91. Nana Jabi. From Staten Crew. I got water force the way Munya angane ka skyline I got water force majama Mustin Roots. I got water force was Elder Trevor. Oh, somebody got Trevor. Yeah. That's it. Trevor. Akazorora chimoka chemuminister chikuchuka. You won. Oh, you where we used to go and cross beads and make Rasta. Of course. Oh, no much. I maps of Africa and but okutala zvapa nemutoriro chirovamba tutu ani hapana kakushaya kagoti sakukoyo mutoriro wakataura kushayawo but we're trying better than before. Trying the best. We're not going we're maintaining. Next 2 weeks I'm turning 55. Most of our guys at our age here, they are not alive here. What's around 1970? 71. Thompson, 70. Doreen, you, Pauline Santana. Nani futi. Gone but not forgotten. All those people gone but not forgotten. Harare high. Kuna Glover. Because where you know Master Glover. Master Glover. Sibanda was a deputy. Sibanda, I think I'm a grass. Namai Jiliwa Lensangwa. Senior master. Nah, that much I know. Because of the carpet, the Konguna Dara Gemuna. Kemuna Daniela, Kairoskai, Anigua. 2 minutes, something like that. Pamaropota. Nechim Dara Janchiru opposite in Green Workshop. You were Shamari. Who signs Dantina my I wins by Garagota for Zaman. Aiwa vangari wasu vadhafu vatsukuso vangari kudhuze rekulaibrari wakamboshandere since ndakambosenza kupi kuparamount 1992 to 97 years even adina angu kadhi rangu rekunasa akakomba 1994 ndo pakatanga nasa 94 ndo pakatanga nasa until 7 years senza kuparamount ezeu nita wiva but takazobuda nyaya umbafa wangari mbavha unokuinda uchigara wangoomera uri wege ikonomi iwo kuitiza ineiga pane badhakwa pane badhakwa uona kutiza ikonomi kana kuenda kuSouth Africa zvine zvadhakwa shamari haufanira kupa babasa. We can't all go. Badara anobirwa. We can't all go foreign. Usatadza kundi employer. I'm now matured nane family ndane chi. Andichada zvokuba zvese. But regedzaka wawakakwa. Apa ngono amwene. Wazvinzwa ere German? Ando watunonza Joyland. Regedza mbatutu musombodiya kana uchistresswa
Iwe wega ndori ngotambudzwa sei ndozvanoda kuziva. Ndani ari kukustressa? You have to tell him now. Community Kumba kwacho. Iwe do kodi ukaona pamba pane vazukuru vanenge 20 ione vana vako 2 vakangouya nanatseketsa tseketsa unoiziva vanhu hanzvadzi kunohura uyo nevanhu pamba penyu panoputirwa mbanje havana respect nepampenyu inasanamboputira mbanje pamava munhu womunhu. We used to go to the river and smoke. Imagine. Then you come back home. Istainoenda kutswarapo ukobvunza Thompson kana vamubata panenge ichiputa mbanje wakawanda musango kana muchibage shaa munhu angodherera pampenyu uputira mbanje pampenyu. You get stressed ka pamba ndepekugara nemukadzi wako so uchitaura tiri pamba saka uri stress kuti vanhu vakuputira vazukuru vako kudherera nodhererwa pamba penyu ongoya umba koindoputira mbanje ipapo havana kumba kwavo unoputira mbanje vane stress yoperera umba kwedu amagole usadaro iwo. It's part of the life. It's a ghetto life, you know. In the ghetto, that's the life. But no, But let's go on. We have to be stronger. But when you not put in one banjere. No. We don't allow that. Nothing like that. Smoke far away and you come. Yeah. When you come back. Apana unachikatanura uchitasengera nomentena bamba uchiti ndokumentena bamba badi anambwa imbwa madogs dog person. They call it dog person. Saka mingi mchero dzako dzikudyiwa dzatopera makudo tsoko zongoya ngutanhaura before they are ripe. vazukuru vako unofanira kuvataura navo anambweyo anenge achiputiswa mba chavo ana mari shamwari anongoya neplastic yanzi inonzi skank inoita zvavanoita. How old? That much I don't need to know. Just they must be lighters. 17, 19 years. I'm tired of this. Lord have mercy. Look after them. No funny BP ne sugar, Shama. Me, I don't put my. Uchipinda pamba so chivaona so wakaungana mvura inonaya vachiona makoroti mvura yakunaya haenda kumba kwavo anonohwanda pavharanda pedu endikutora mari yegodi undisiyire screen yekuti ndokiya kuti hapana anopinda ipapo munhu enda kumba kwenyu. You can't go by his house. You have to smoke by your house. Of course. At your house, why can't you smoke? Can't you go home, son? Boy, go. Won't you go, son boy? Go. Your dress and your smile is so looking so untidily. Sure. I want me to check you out. Yes, after that, your young baby. Won't you go, son boy? Yellow man, you're gonna teddy or yellow vibes. Gonna kuimba kunze kwa Wedzera tiri mukwinzoro tiri kubawa usati kwaye. We call him yellow vibes. That we call him yellow vibes. Yellow vibes. Mapino kumangoma. Yellow vibes. Go home, some boy. That's you, man. You could hold a microphone. I remember him very well. Dear soul, rest in peace. Go. Zinongo bosha man. Very irritating. Life is what feels. Such is life. Life is. It wasn't fair. What about the project? Makanyara and Demiro. Life wasn't fair. Mukatipo to Zamakatipo Mugaita say pepe. That was good. Magrosari. Magrosari, chichi. Manwaka Zimba kudai zumrai. But that is not a project. That is a donation. Tapirwe. I need someone that can sponsor me and do me the B project. I can do the B project and we can survive, you know. Yeah, for sure. Yeah. Tell him now. Yeah. Stress I want to buy a pair of that can help us. At least in a business, something come to through do. Me brethren here. You link us up, then we can set a project. Something to do, concentration, Shellaz. Him, jump around,
anohodha zvinhu zvake zvichitenderera mutauni. Shellaz amuzivi? Ndomuziva. Oh. But iwe unoswera uri panapa uchidhakwa ka ndozvandisikade izvo. Shama stress shama. Utondistressa ndiwe manje. Ndikufunga kuti health wise zviri sei? Health wise I'm good. Kana tikanotestwa mamanje ukanotesta manhingero I'm good. I'm not yet bad. Handina ku tikatoenda famous tikatonotestwa bo. But ukada kugara uri pamba maproject inini. But talking to all of you out there, yeah, somebody needs services like my service. My passport is a clean passport. I can travel to wherever you are there. Link up with my brethren there. Iribo. Chimoresa hama dzako une stress yako. Shamari. God. Iwe. Moresa hama dzako kana upedza zvandikuita. Nani. Waunoda iwe. Thompson, Teresa. Whoever. Wow, Teresa, Thompson Mabundu, Teresa. Remember you. Teresa ndakakupa yakamani kumagrusa. Teresa, my classmates. Abo. Big up. Bo. Abo. And all the rest that I never mentioned, but then, hey, all your love is too much. Respect to all But your... miraka wawa itaka zvishoma. Ndokona kutengera but nendisikadi. Because nenda kupamzira stress. But you know what is the addiction? And Tinesha Marengo akaenda Canada college. Akatozopesera endeswa ku anonymous group. Rather than iri kustoda iri kunzi Angel of Hope. Angel of Hope. Yanga isati hapo. Pane ma colleague anonymous group wangoribo. Lokwandaendeswa naye since friend yake ngewe is now into Canada. Saka wakatomboendeswa kurehab yo. I've never been there. But you own I addiction. don't need to go there. But una addiction yawawa. Addiction. Ema brand ya Zvakaita mabrand kachazwa. But you know wakachasika ko wakaenda. Nei pane product yaavhidhizeira. Chago ndingotenga chama mone chimwe. Mira ntenge. Akutopera chimwe drink kana. But I like it. I'm enjoying it. Kuona vemukoto yokuti kumusiko kwa dhawa. Yeah, Illicit beer. Ndora uri kuda iro. Tengere vaiso. Handina mari vaiso road. Chikanyungunditengera kewo. Alright, iripo. I'm used to One that love, tune. everybody. When you come next time, Happy New Year to all of you. Viceroy. Quality beer. Handokutengera Viceroy. And thanks for me, brethren, for giving us. Kana 2 keys. Yeah, standard. I'd like to say Happy New Year to all of you guys out there. And Happy New Year. And thanks to me, brethren, for giving us this opportunity to link up. It's not every time we see one another. Iripo. One love. Respect.